Tinokuchingamizai muchirongwa maisamba show chirongwa chamakamirira. Tino urombo nekumboita kakunonoka munoziva kuti mabasa dzimwe nguva anenge achidhonzerana uko neuko, asai wakati pano kuti titandadzane tiri muchirongwa maisamba show apo patinonhonga tsumo, patinonhonga dzidziso zvikuru sei dziyaitwa nana sekuru vedu nemadzitateguru edu kuti nyika yanhasi nenyika yamangwana igoziva. Asi tapinda muchikamu chedu chokutanga nhasi, regai ndipe kutenda kwakaperera kune dande mutande. Noti dande mutande ndio inotipa masaisai atinoona pasi rose kuti tigone kutandadzana. Nhasi tinoda kutarisa kuti dai ndakaziva haitungamire zvinomboreveiko. Dai ndakaziva haitungamire. Hatiise gejo, vanorima kumusha unoziva kuti hatiise gejo pamberi pemombe hazvirimike. Tikaisa gejo pamberi pemombe hatigoni kurima. Saka tsumo iyi inobata tese vanhu vapenyu. Asi zvainotibatira ndeyekuti tinozvimanika. Vana sekuru madzitateguru edu vaiita matauriro iwaya yekuti vanotaura matauriro akawanda asi vachitaura zvine udzami, vakazvisarudza vaona kuti dzimwe nguva mukati meupenyu munhu anosvika pakumanikwa, pakumanikidzika, patingati tikakanda kari kazwi kechirungu kuti pakupiwa pressure. Munhu anogona kuwana pressure kubasa kwaanoshanda, munhu anowana pressure muwanano yake, anowana pressure mukudanana mukomana nemusikana, anowana pressure mumhuri, anowana pressure kana kumasangano atinopinda. Zvese zvinhu zvinobata upenyu hwako zvinogona dzimwe nguva kumbokumanika. Saka ivo vanoti sarudzo dzatinoita dzimwe nguva tiri mukumanikwa ndo dzatinozochema kuti dai ndakaziva haitungamire. Ndo yokutanga. Asi dzimwe nguva sarudzo dzatinoita neupenzi, neunzenza, nekukasira, nechindenda kungotedzera vamwe dzinogona kutisvikisa zvakare pana dai ndakaziva haitungamire. Saka zviri kwakawanda dzidziso yatiinayo nhasi pano tinoda kutarisa kuti chaiko kwako kana kwangu ndekupi kuri kuti pakakumanikwa ikakaka. Mati mamboona here dzimwe nguva ngatimbodzokerai kumhuri kwedu. Mhuri dzedu mutsika nemagariro vanhu vanopanana pressure yakanyanya chaizvo. Tinombodziita nhau idzodzo mumaprogramu edu nomumabasa edu. Unoona panogona kunge paine mwana musikana, panogona kunge paine mwana mukomana. Vanhu vese vanenge vachizunza musoro, anoroorwa rini kwamwana uyu, acharoora rini kwamwana uyu. Iya nguva ndeyamwari. Iya pamwe asati atowana anomuda waangafunge kuti ndingapedza upenyu naye. Asi pamusoro pekuti tinenge tazvimanika iyoyo zvinogona kuitika. Anogona kubva angoroorwa, anogona kubva angoroora, asi ozopedzisira azunza musoro kuti dai ndakaziva haitungamire. Dzimwe nguva munhu anoita rwendo rwekumanikidzira, rwendo chairwo, kuzvipa pressure nerwendo. Anoda kuendawo, vamwe vazoenda, ananhingi vakambokuenda, kuti iwe une chikonzero here chaicho chemunhu semunhu kuti uteure rwendo irworwo. Wapinzwa yatati pressure iya pachirungu, wamanikwa, waenda rwendo irworwo, unopedzisira dzimwe nguva kuti dai ndakaziva hatungamire. Wasangana nezvakaoma, wasangana nemadzudzo, unenge wakutozvitongesa kuti asi kuno ndakamboingei nai, rwendo runorwu ndakangoita rwakangomukira mumakumbo, ndaisafanira kuuya kuno, kana kuti rwendo runo ndakandangoteerawo vamwe, andangonzwawo zvakati. Saka nyaya iri pano ndeyekuti semunhu tora nguva yako kunzwa chinhu nenzeve dzako mbiri kuti zvakakunakira here, zvakatinakira here, zvakavanakira here. Nekuti dzimwe nguva tiri kumhanyisana nenyaya yepressure mukati meupenyu, tiri kumhanyisana nenyaya yepressure. Vamwe kutaura kwatiri kuita kuno vari kumajeri nezvinhu zvavaisada kuita, asi nekuti zvaiitwa nevanhu vese vese, nekuti ndo zvaiita kunge zviri kupisa sekutaura kwenyu mazuva ano, ndo zvaiita kunge ndo zvinese, ndo zvine chitanda. Ndikakwereta mitauro iri kutaurwa nevana vadiki mazuva ano iyoyo, ukati aiwa ndachibata chitanda, ukapedzisira wakujeri, woti dai ndakaziva haitungamire. Haimbofa yakatungamira, nekuti dai ndakaziva tinoshanda mukati meupenyu nechiringazuva.
chiringazuva chikadzingara chapfuura pachapfuura achidzokorore ipapo zvakare. Ukaona chaakudzokorora nguva iyoyo chiringazuva rinenge ratoo rimwe zuva, rinenge ratoo rimwe vhiki, rinenge ratoo rimwe gore, haichadzokera padheti rimwe chetero. Nokuti kana tiine zuva redu rimwe chete iroro, tomboti senhasi, dheti ranhasi, pazuva ranhasi, zvaitika zvese hazvichauya, zvatopfuura. Kana kumuka kwawaita kuseni kwatopfuura, zvawadya zvatopfuura, zvawataura zvatopfuura, hazvidzokorore. Kana totodzokorora tinenge tatopa nechimwe chikamu, tinenge tatoti pane chimwe chinhano. Saka tiri kuti vakuru vedu vakati dai ndakaziva haitungamire. Hanzi neyekure inosvitsaka, tinoda kukasikira, kudamburira, kumhanyirira. Hanzi tikatora zvinhu zvedu tatanga tafunga, tatanga taronga, tinosvika. Hatiwanzozochema kuti dai ndakaziva. Kune vamwe vakaparadza mari, vawana mari yakawanda, vabata mari, vashanda zvine simba, vatengesa kana misha yavo, vatengesa kana zvirimwa zvavo, vatengesa vakaudzwa kuti aiwa pane zviri kuitwa apa, mari iyo inopetwa kanomwe, inopetwa katanhatu, inopetwa kaviri, vakatora mari yese iye vakanoiti chuu, vakabuda vasina chinhu. Vanongochema vachiti dai ndakaziva haitungamiri. Haichatungamira, mari yakatoenda, makavharwa, yakaenda, makatsotswa, yakatoenda. Asi takanga tichiteedzera vamwe dzimwe nguva chindoenda chinotaurwa kuti achivake musha, achimbofa chakavaka musha. Mumwe munhu akaenda kunoshanda basa raasingade. Ngatimbotorai mabasa ekudaidzwa. Kune mabasa akawanda anonzi idaidzo yamusika vanhu, akaita semabasa echifundisi. Hanzi munodaidzwa, pachirungu tinoti called of God. Munhu anenge adanwa kuti uya uzoshanda pano. Mabasa akaita seudzidzisi, hanzi munhu anenge adanwa kuti havo vana batsira sekuda kwangu. Mabasa eukoti, euchiremba, kuti havo varwere vangu. Vanhu ndevaJehovha vanhu ndevamusika vanhu Saka mabasa akadaro munonyatsoona mumwe munhu achimhanyirira kuti ari kuita zvisiriri izvo, haana basa kana nevarwere. Munhu ari kuchema apa, ari kutambura, wamuri kutoona kuti zvaakuzoipa, asi iye anokutaurirai kuti ari panguva yekumbonwa tii, ari panguva yekumboita zvakati. Ibasa raakangomhanyirira akaenda kunokuti ndo rakanga riine mari panguva iroro. Pamwe panguva iyoyo ndo chete zvaigona kuwanikwa. Asi anozopedzisira iye mukuomerwa nemukusafara naro akuti dai ndakaziva haitungamiri. Haimbofa yakakutungamirira, zvikuru sei kana uri panzvimbo yaunenge wakamanikwa. Kune vamwe vane shamwari dzavo dzekuti anongopedzisira achiti shamwari yangu ndo yati zvakati, shamwari yangu ndo zvakati, shamwari yangu ndo zvakati. Kuiwa wakambopinda seiko muushamwari hwekutongwa nevamwe? Unombozvifungawo sei kuti iwewe seiwo usiririwo unotaura shamwari dzako kuti dai tadai, sei uri iwewe pashure, shamwari yako iriyo pamberi? Vakadzidza kare vanoziva kuti kwaive nenyaya dzapashure napamberi, nemabhuku ainyorwa pamusoro papashure napamberi. Iwewe sei uchigara uri pashure? Nekuti haufungi zvinhu zvaunoda kuita mukati muupenyu. Kana wazomanikwa, dai ndakaziva haitungamire. Vamwe vanenge vachiti yadeuka, mvura haihorerwe nguva yegusve, mvura yegusve haihorerwe. Kana yatorasika mvura, munogona kuipukuta nezvikorobho, munogona kupukuta nemamopu, munogona kuitunga muri kuisumudza nemaoko kana nezvii, asi haijoreke. Hamuigone kuitora yese. Ndo zvinoita nguva tingaedze kuita zvataida kuita, zvigobudirira, tigodini. Asi kana tasvika pekuti dai ndakaziva, zvinhu zviye zvinenge zvisina kubudirira, zvinenge zvisina kufamba zvakanaka. Saka panapa dzidziso yatiri kuita ndeyekuti kana tichinge tiri kupinda mukati mesarudzo, kana tichinge tiri kupinda mukati mekurarama, kukuita upenyu hwedu hwakanaka, ngativei vanhu vakavimbika. Ngativei vanhu, mufunge nyaya yekunyepa idambudziko rakakura. Unoona munhu achinyepa, achichema kubuda musodzi,
kubuda nemadziva asi achitaura nhema, agowana vanomusumudzira munhema idzodzo, akanzai akazodai zuva rimwe munenge motaura kuti dai ndakaziva haitungamiri zvechokwadi, nekuti dzimwe nguva munodziiswa moto wembavha. Moto wembavha, hanzi anodziya moto wembavha naiye mbavha. Kazhinji tiri kusvika mukurunzirika neshamwari. Ndo zviri kuitwa kuchechi kwedu, vanhu vese ndo zvavari kuita, ndo manamatiro ari kuitwa, ndo mafambiro ari kuitwa, aiwa ndo zviri kuitwa kubasa kwedu izvi, ndo zvinoitwa kumhuri yedu. Rudzi rwedu isi tirana simboti, ndo zvinoitwa. Ndizvo zvinoitwa here? Ndizvo zvauri kuda here? Ndizvo zvamawirirana here? Kune vamwe vanhu vanonzi ana nyamututaka, vanongofananawo nanyamututa uye anotuta ndove. Pavasvika vanotuta vanhu mupfungwa. Munhu anotutwa pfungwa, munhu anogona kututwa pauzima, asi pamwe anotutwa pfungwa, anotutwa dzese pfungwa agosara asisina kana pfungwa, ozopedzisira kungochema kuti dai ndakaziva haitungamiri. Saka nhasi tauya nedzidziso yemadzisekuru edu kuti kana zvatokupfuura hazvidzoke. Saka kana munhu uri mukumanikwa, unofanira kufunga zvakanyanya, unofanira kudzamisa pfungwa, nekuti pfungwa dzinongouya zvekuti dzinoda kukurumidza kufunga. Vamwe vakazoti jira zano ndega akasiya jira mumasese, nekuti aiwa unofanira kubvunzawo vamwe, wabvunza uyu waudzwa ichi, wabvunzwa uyu waitwa ichi. Asika unofanira kupangwa wini rako zanoka. Iwe uri kubvunza vamwe, iwe uri kumbodei? Waudza here vamwe kuti ini ndanichifunga izvi, ndozvanachida kuti ndiite, ndozvanachida kuti ndimire nazvo? Vamwe wakarima kana mbesa dzavakashaya kukutengesa nekuti vakangotedzera vamwe kuti anzi madomasi, aiwa ari kuita chezvo madomasi, kune mbeu yemadomasi inokura rinoramba achibereka kusvika upo. Akagobereka madomasi aya akasvika kumusoro uku, wokutengesera hapana, wekupa hapana, anaadya achipera hapana. Dai ndakaziva haitungamiri. Saka zvinhu zveupenyu zvinoda kuronga. Makanga matsvaga here vamunotengesera? Makanga matsvaga here kuti zvinofambiswa sei, kana kuti makangotarisa vamwe? Iye zvino izvi mukafamba muchitarisa, muri kuona vanhu vakawanda chaizvo vari kufamba vakapfeka heti dziye dzekurarisa, anonzi manight bonnet aya. Ari kuipfeka nokuti akaona umwe munhu kuAmerica akapfeka night bonnet masikati. Ari kuipfeka nokuti akaona vamwe vakauya vakadzipfeka kuchechi. Muno mumusha medu muZimbabwe munoti kutodzona dzakawanda heti dzesilku dziye dzine bhandi rinotenderera repamberi riya, anonzi manight bonnet. Iyi heti yekupfeka uchipinda magumbeze uchirara. Asi vamwe vari kutodzisonesa nokuti akanzwa vamwe, akaona vamwe. Asi kana wazozviziva unenge wakutonyara manje kuti yowe, kuzvandakaenda nayo kumuchato imuchiti ndeyekurarisa, kuzvandakaenda nayo kugraduation yemwana wangu iyo ichinzi ndeyekurarisa. Dai ndakaziva haitungamiri. Kunyange zvatinopfeka tinofanira kunge tine zvikonzero, tinofanira kunge tichiziva yongo munhu ane sarudzo yake yekupfeka zvaanoda, yekudya zvaanoda, yekuenda kunotandara paanoda. Asi ndipo pauri kuda here? Kana paripo paunoda, aiwa ndizvozvo. Asi isusu tiri kuti kana zvisiri izvo zvaunoda iwewe, izwi tsumo yekuti dai ndakaziva haitungamiri inotambudza, nekuti hapana chauchagona kuita, hapana chinorwadza sekurwadziwa nezvinhu zvakapfuura, zvikuru sei kana zviri zvinhu zvawaigona kugadzirisa. Kana zviri zvinhu, kune zvimwe zvisingagadzirikeka. Handisi kutaura zvinhu zvakaita seurwere, handisi kutaura zvinhu zvakaita sendufu, handisi kutaura zvimwe zvinhu zvakadaro. Izvo ndezvamusika vanhu. Ndiri kureva zvatine simba nazvo mumaoko edu, zvatinokopa, zvatinozvimanikidzira, zvatinozvisumudzira. Dzimwe nguva vanhu vedu, isu tese sevanhu kudai, hanzi tinomhanyisana nezvinhu kususukidza kunge nyama yemutsipa. Mati mamboona panobikwa nyama yemutsipa, kunyange ukavhara chiridhi chiya, chidhekesero chiya chiridhi, inosumudza poto, inosumudza poto. Saka upenyu hunoda kuteramira,
upenyu hunoda kuziva. Hazvirevi kuti upenyu hunoti pusai, aiwa kupusa hakubatsire, hapana zvakunoita. Upenyu hunoda kunzwisisa, upenyu hunoda rayiro, upenyu hunoda kudzidza, upenyu hunoda kubvunzana murudo kuti izvi zvandakutarisana nazvo izvi zvakanaka here. Hamusati mamboona here kuti hama yako yaugere nayo mumba kudai inoita icho, igoita icho, igoita icho, igoita icho, ivo musina chamunoziva. Motozonzwa zvobva kwevamwe kuti munoziva here kuti zvakazodai zvikazodai. Kudai akataura ka iye anenge akutozvichema kuti dai ndakaziva. Haitungamire, tiri kuwadzana here kwatiri? Nekuti dzimwe nguva nyaya yekusanyatsonzwanana ndiwo inotipinza pakumanikana. Dzimwe nguva tinoda kufadza hama, dzimwe nguva tinoda kufadza vana vechikoro. Isusu tichiri mabhodha taigaroudzwa nevakuru vechikoro kuti ukaita zvinhu zvisingadiwe nechikoro uchida kufadza mabhodha unoenda wega kumusha. You will be expelled from school. Ndo zvatiri kuita here kuzvikoro kwatiri kuvana, kufadza vamwe, uchijamba maspika, uchiita zvisingadiwe pachikoro. Kana wazodzingwa chikoro unenge wakuti dai ndakaziva. Haitungamire. Asi vanhu vaisekaka, vachikukuzaka, vachikuomberera maokoka, uchiita zvinhu zvisina basa. Dzidziso iri pano ndeyekuti sarudza gwara, sarudza njere, sarudza pfungwa dzinokuvaka. Hatigoni kunatsa zvese muupenyu nokuti tiri vanhu. Zvimwe zvinotirasika, rega zvirasike asi waedza kuita zvakanaka. Rega zvipunzike asi waedza kuita zvakanaka. Asi zvokungoedza kufadza, kuonererwa. Vamwe vane shamwari dzinenge dzichikupesha. Ita zvakati, pamwe uri muwanano, uri kuda kuteedzera shamwari dzako. Pane zvadzakaita, pane zvadziri kuita, waitawo, chaita mumwe, dai ndazviita. Kana zvoponja, hanzi bhasikoro racho hariponje nguva imwe chete. Panoponja bhasikoro reshamwari yako, handipo panoponja bhasikoro rako reupenyu. Zvinosiyana. Saka tinogona kunge tiri shamwari dzakabatana, tichiti we are very tight, we are very tight. Asi tight inozosunungurwa nedai ndakaziva. Haitungamire. Saka mukupera regai nditi, kana toita zvatinoita, ngatizivei kuti zvinotibatsira here mubasa redu ratinoshanda. Vamwe vakapeswa neshamwari dzavo kuti ngatiendei, vakasiya mabasa vakanotambura. Asi mumwe uya anenge akuzokuseka kuti kwewe wakanga wazobvirei, handiti wazvizive. Saka ngatiti zvatinoita zvese, kungave kubasa, kukereke, kumusha, kunyika, muupenyu hwako iwewe, tsumo iyoyo ngaitiwane taedza zvese. Asiva haitungamire. Asi imi munongozvizaka kuti kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri mumaisamba show, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndino urombo chiringazuva chabva chatsuka chikakwata. Imi hamuchitandadzana nesu, tinogara chingokumbira kuti aiwa kana muine macomments, kana muine zvakadini tipei tigoziva zvamunoda. Regai nditende zvakare vakotsveri vedu vedande mutande. My Samba Show is powered by Dande Mtande. Nedande Mtande zvinoendeka. Zvakadi kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.